Celebrity. Celebrity. Ndamira pamberi pedera mambo mndazi. Lezo chali chokwadi. Chokwadi. Ndikanyepa njara swane mosha. Ndikanyepa njara swane mosha. Marari mbatsiri wangu. Marari mbatsiri wangu. Pamusoro changamira. Yes. Pamusoro vadari vese. Nyaya yangu yakamira yakadai. Leon Mataswa, stand Leon Mataswa. Nyaya yangu yakamira yakadai. Nyendo ene ndi musha wangu. Musha uri ndichatsanangura foundation yacho kwa yakabva. Baba mukuru zita ndi Neva Mataswa. Waka musha wake. Awaka musha wake ndobva agara pamusha ipapo makore anokwana kuita matatu. Ndobva ashaika. Shaika kwa yakaita akanga asina mwana mukomana. Ini pakugoiwa nhaka. Ndakanzi inini ndichazowaka pamusha ipapo pa Neva Mataswa. Then nyaya yakachiitika ndeyekuti muzukuru mwana watete vaigarawo kwaigara namai wake nditendayo. Wakazofunga kutengesa musha wake iye musha utoriwo kwautori neminda yake. Ndokutengesa musha kutengesera wachipanga. Atengesera wachipanga pakutengeserana kwavo pakazobuda kunongedzerana ndokutaura kwakazoita wachipanga nokuti hapana akanga aripo kwa Mataswa. Wachipanga wanoti wakazonongedzerwa zvikanzi kana usina uzokwana hako kurima kudzasi kunoku kune minda nemusha unozogona kutora futi rimwe kondiwa iri. Kondiwa riya ranga rakunongedzwa ngemuzukuru ndo kondiwa rairimwa ndiNeva wandotaura baba mukuru wangu ndo panga paine musha wake zvakare. So inini 2014 ndakandatoorora 2014 ndakatanga kuwaka papa ine foundation ya baba munini papa ine round kitchen yakanga iri pasi yanga yedhirika foundation ndiyo yanga yasara. Ini ndakatanga kuwaka round iyo iyai ndobva ndaisimudzira round then papa ine foundation yakanga iripo ye toilet ne bathing room ndokubva ndawaka zvakare. Vandatanga kugara nemudzimai wangu ipapo ndoenda kwaSabhuku ndopinda mubhuku raSabhuku. Ndapedza izvozvo taakugara ndopakatanga dambudziko. Dambudziko iri wachipanga wakanga watogara wane makore havana kumbotaura nokuti kuuya kwakaita wachipanga mudunhu remamwe shumba. Tanga tichina baba munini baba wani baba wati mai anga ari munin'ina wababa. Mbuya Mataswa akanga aripo kuuya kwakaita wachipanga havana kubvura wambotaura nenyaya dzemunda kana dzekondiwa. Wakagara makore aindofunga anotokwana kuita 10. Baba munini woshaika. Mbuya washaika 2012 kana ndisikakanganisi. After 3 years dzekushaika kwa mbuya wachipanga ndo paanoenda kwaSabhuku. Wosvika kwaSabhuku woti ndauya pano ndinoda kuti mundidaidzire vanhu vekwa Mataswa wandinongedzera kondiwa rangu. Isusu tanga tisipo hedu then wakaenda tete wakaenda nevamwe wakaenda akazi nyaya yotodini yototaura nevana wababa mudiki. Ndo pakazozi ndiSabhuku hatingakwanisi kuti tipedze nyaya pasina mavhena ngoti ndiye mukadzi mukuru wasara mumusha ngatimudaidze tizwe kuti zvakamira sei. Wakadaidzwa mai unotsanangura kuti aiwa apa pamuri kutaura ngezvapo apa handipatenda iba panhu apapa ngepaNeva pana munhu usingazvizivi nemiSabhuku mungozviziva kuti Neva ndo paaigara ndo paairima zvakare. Endi musha iwoyo wakapiwa Leon ndiye wakapiwa musha iwoyo panhaka yaNeva. Zvamira zvakadaro wachipanga vakati kana zvakadaro saka tinototanga kusungisana. Sabhuku wakatibata akati ndo nyaya iripo ona saMataswa. Wachipanga wauya wachitaura nyaya yavo wobva watisanangurira nyaya iyi. Tikati Sabhuku tiri kumbira kuti tisangane nawachipanga tionesane ngenyaya iyi. Ndinorangarira ndandiri kuHarare nguva iyoyo ndakatosimuka kubva kuHarare tichibva tauya tasvika mumudhuri ndo munotongerwa nyaya takatopiwa nedate naSabhuku. Tasvika vanhu vekwaMataswa tese tatirimo takatogara ndofunga 1 hour 30 minutes. Wachipanga wana kuuya Sabhuku haana kuuya. Ndo patakazoti tikati nguva zvadzatofamba nguva yekuti dare ritange ingadai yatokwana. Saka zvanga zvadii kuti ndimhanye ndozwe Sabhuku kuti dare rakachinjwa date here. Ndakaenda paSabhuku ndikasvika Sabhuku wari mungoro yetractor pamba pavo. Watorimo ndisvikawo pano Sabhuku asvika henyu muri wadere totoomberana. Ndapedza omberana ndikati ndasvikawo pano Sabhuku tatauya kudare. Saka tasvika takandomira tiri kuona hatinaona wadare mimi wacho hamusi kuenda wachipanga hapo basi saka tuziva kuti zviri kufamba sei.
Sabhuku wakati ndine urombo wana Samatasva kuti ndakazokanganwa kukuzivisai kuti Vachipanga wakati handiuyi koba kudare ikoko ngekuti inini munda wangu ndakatenga through my agents ndine mapepa angu saka handikwanisi kuya kudare renyu ngoti handimi makandipapo kati kana zvakadaro zvakanaka Sabhuku isi takatosimuka tibva tadzoka hedu kumabasa kwedu tototanga kuita zvatiri kuita nelendi yedu. Saka dambudziko rakachizobuda pekuti inini ndinogara ndisipoba nguva zhinji ndiri kumasango. Vachipanga vanotora nyaya vakambotanga vachisungisana namai nenyaya yemunda iwoyo. Isu ndokuzotaurira mai tikati imimi apa hapana chiro chenyu baso kana mapepa acho akanga auya ekunana DC nepi musaendeyo bangoti mukasaendayo hamuna zvamunotongoti muri paumba penyu pamakasiwa ngemurume wenyu. Nyaya yemusha wangu inini ndichazoya ndiimirira. Vachipanga vakaenderera mberi ndokutanga kusungisa zvakare mudzimai wangu. Mudzimai wangu wakaenda naye kumatare kusvika kwazvakagumira nemudzimai. Svikaenda kati wala mudzimai ndikati no iwewe chibva ipapo uye ugare kuno ini nyaya ndakuchenda ngoti mushange wangu inini. Ndakuchenda nenyaya yangu ndoendese nyaya yangu kwa mama. Ndizvo muri kuona ndauya pano changamire nenyaya yangu ndo mamirira akaita nyaya yangu. Okay. Usati wagara. Pane chandoziva. Ndazwa mutaura nenyaya kumatare. Yakaenda kudare ripi raMajor Street here? Ya kusungisana kwaita nemudzimai wakaenda ikoko kumatare Major Street. Right, Major Street akapa judgment yekuti chi ndona nyaya ichi miro chayakaita yakatanga kuno achisungisa amai. Asungisa amai ndoda pekuti Major Street waenda kudare akapa judgment yekuti chi Major Street wakati Brenda abve ipapo pamusha ipapo. Akati Brenda abve? Ehe. Brenda ndeupi? Brenda ndiye mudzimai wangu andikutaura nezvake. Ndo mudzimai wako? Ehe. Ndipewo mapepa ekoti achari. Ndatisina ungataura. Vachipanga munawo here mapepa? Ndipewo mapepa yawo. Because pamwe pacho tino waste time yekuti kakawanda kacho kana papiwa judgment ne court ya Major Street. Inini dare rino I don't overturn that decision. Kana muda that decision to be overturned, munema kuenda kune higher court of appeal, which then is the high court. Ndoko munono appeal against this decision. Kuno na Major Street apa same chi. Tamsa pa same level. Saka Major Street nyaitwa Major Street higher appeal kunoko. Inenge yakuappeal kwa high court. Ndo saka ndati ndakuona chi ndirakuona kuti judgment yawo iri kuti chi Amsoro changa mbona imapepa. Pane mbunzo ndombobvunza. Ya pane mbunzo ndombobvunza. Isiyo nyaya yakambunza kuti ere kudare tikakuti nyamari nyaya yako iyi yautoda kuti dare riri pamusoro.
isiyo same case. Ya damziko riri kuitika ngerekuti nyaya yakambopinda mudare rino yange isi nyaya yangu. Munhu anga akasimudzwa ndishaileti asi zvinhu izvi hazvina chekuita nashaileti. Not iyo handiti mai akamangara yake iyo kwazouyawo futi neyako. Kuti wachipanga watora munda wangu. Handi muruzo. Istika kuti shamari nyaya yange yapadare repamusoro. Saka izonotota iwe unotomangara futi padare riri pamusoro peiro. Handizotaka kutaura. Kana kuti another case. Handizo. Kana kuti yini? Right. Ndosakona ndandikubvunza. Because inyaya ishaileti azani shaileti Mataswa versus Hosea Chipanga. High Court of Zimbabwe. Ngaera and Mzinda JJ mtare 3 June 2020. Ndiyo kai. Inge amai. Civil appeal. Appellant in question responded in person. Mzinda JJ, the appellant noted on an appeal on 3 December 2019 against the whole judgment of the court sitting at Mtasa on 23 October 2019. She outlined the grounds of appeal as follows. And it makapila nyaya kai kwa High Court mswa 3 December 2019. And it maapila and it mwamanyorwa panapa Register of the High Court of Zimbabwe Civil Division 29 September 2020. Accordingly, it is ordered as follows. The appeal be and is hereby dismissed with cause. High Court guy. Then the judgment iri panabe. Imwe yacho. Ndiye mswa 3 November 2020. And yaya appeal guy. Iyi ndiye Major Street guy. Judgment ya Major Street trial Major Street. Iri kuti 1. The respondents and all those claiming ownership through them are be and hereby ordered to vacate, not to visit, approach, or interfere with the applicant's occupation of his homestead and farming land situated under Moyoshumba Village Chief Mtasa. No order is to cause. The trial Major Street. The Major Street judgment yakapiwa nani? Na Major Street in case number NCA 5 of 2017. So after this judgment yakapiwa mswa 23 October 2019, you then appealed against this decision ya Major Street ku High Court ku Civil Division. Andizo ndiyo yakanga inani Mzenda J sa judge anditi na Maera ndo vapapi wafuti chi judgment anditi yakasainwa na Mzenda ikatozi judge Maera agrees anditi ndiyo iri kuti chi the appeal be and is hereby dismissed with cause. Meaning kuti nyaya makaruza kwa Major Street makaruza kwa High Court. So from the High Court, the next court, Higher Court of Appeal, is the Supreme Court. You don't appeal downwards, you appeal upwards. Ndine pamusoro ichangamire ndine pandikumbira kubatsirwa. Kuti nyaya ine majudgments aya. Inyaya yashaileti na Hosea. But it's the same case. Is why babu. Imimi zvamuda kuita ka. Muda kushandisa technicality yekuchinja ma names. But it's the same issue. Name yani ya complainant. As respondent achiramba ari Hosea. The land in question is the same piece of land. As time makawerenga judgment yani ya Major Street. Ndinoidzokorora number 1. The respondents and all those claiming ownership through them are be and hereby ordered to vacate, not to visit, approach,
or interfere with the applicant's occupation of this homestead and farming land situated under Moyo Shuba. Saka iwewe, mai wako, baba wako, sisi wako, teto wako, uyani wese, ndio warubuzi, all those claiming ownership through them. Mweshe. Saka ndizo tuzizwisa changamiro kuti lendi inhaka yeyasekuru yedu inene bhuku kwa DA. Izwazve. Ndo zvandiroda kuti ndizwise changamiro kuti. Ndo saka ndati, if you are not happy with the judgment ya magistrate vamapila kunani ku high court, you are not happy again ne judgment ya high court, then you go to the Supreme Court. Haidzoki kwa mambo ba, because kwa mambo payakafura pa magistrate yakabva yatofura pa mambo, because magistrate anditi according to mafacts ari panapa, andika mugona yakatoenda kwa mambo angari go before inini, because what happens ndezokuti kana is it anything to do with the customary law magistrate anoidzosa kunani kuna mambo anizo, then mambo akaita judgment, iwe kana usina kuenda ne judgment yaitwa nani na mambo, hauchaapili kuna magistrate ba, wakwapila kupi ku high court. Saka that's what you did, kuti judgment yakatanga kuitika ndeyani ndiya mambo anditi ndo vamaenda kwa magistrate ndo vaata kuti the same judgment yani ya mambo ndo vamaapila against that judgment vamaenda ku high court civil division. High court ndo vairasa futi nyaya anditi saka iyo zvamasara nacho ka kuita futi a step up kunapila ku Supreme Court, because inini kana yatodai my hands are now tied, handichakwanisi kutomboibata. Zvandinotokwanisa kuita kukuadvise izvo, zvandikuta kuti aiwa bambo madzika instead yekukwira kwirai, kana yabva ku Supreme ikaramba futi Supreme ichakutaura kuti kwirai ku constitutional is the last court of Zimbabwe. Chinokwanisa chakakuruzisai land yenyu inyaya ichi anditi kubva pawataura iwo, chinokwanisa kunga chiri chofact yakakuruzisai ndeyekuti muridzi weland chaiyo hapasisina, hapana. You are claiming this land muchishandisa nyaya yekuti yanga iri hama yedu. Sekuru akafa akasira umwe akasira umwe, aiwa, but hamuna anything written down to that effect, because chaifanira chakakupa land yo iwiwo yakasiwa na sekuru yekuti munda uyu ndewanhikiwe saka zviro izvozvo zvese hamuna. Ndo zvandaikumbira kubvunza changamiro kuti saka mapermits emalende haachashandi. Permits ari kupiwa izvozvi zvere? Mapermit ekudhara atakagara tina ana sekuru akapiwa na sekuru tinayo permit iyo bhuku remunda. Ndo zvandati kumbira kubvunza kuti haachashandi ere mapepa. Tautanga kutonga nyaya, handisagumiri kutonga nyaya. Ini ndati endai kupi? Endai ku Supreme Court, because yakatobva ku High Court. Ini haishi tori neni bai, endai mberi. And next case. Thank you. Celebrity.